So guys, I went to the University of Zimbabwe. Zvichine basa rei chaora chino ichi. Lecturer vati aiwa bodo tiri kuwana $2.50 per hour ndo mari yatiri kushandira vari kuora $230 per month. University of Zimbabwe yati bodo guys, zviya zvaitaurwa kuti I went to the University of Zimbabwe zvichiri kushamisira aiwa isusu tati kwete. They are taking to the streets again now kuti vate bodo hatingawani mari shoma yakadai. Vakona vachiri kumaka mapapers evana vakanyora recently. Pane madhini nevamwe vakadaro vari kupindiwa muhomwe vati ivo mukasamaka mapepa iwayo uye mukasasubmita maexams iwayo muchabva mangopererwa nebasa. Kusiri kupererwa ndekupi zviri nani zvako unoita venda wakapfeka zvako chiheti chema PhD chiya aikazve tatofamba tisina kumhoresana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Munodiwa zvinobva pakadzika pemwoyo wangu imikane. So munyaradzi kwesai aadresa lecturer akati iwo guys ka hatingarambi tichiwana 230 iri equivalent to 4,000 rand per month, and these people are very underpaid. Tokutaura ma PhD vakadzidza vakaqeqesha vakapfeka zvimagauni zvered zviya zvatoita kugoogle isu vamwe handitika ndo vari kuwana 4,000. Ukaenda kuSouth Africa 4,000 inopuwa munhu anocleana, kana kuti ukanotengesa magwinya ako pastreet makusensen vanhu vachiri kubata mataxi kuenda kubasa unobata 4,000 iyoyo pa 2 weeks or something like that uchibatanza macoin waya. Asi lecturer vakaenda kuchikoro vakadzidza zvine mbiri vakapasa vakadini ndivo vari kuhora mari diki dzakadai. So vaadresa malecturer uye vaudza vana vechikoro kuti kana muchida kuzobatsira nemalecturer enyu kustrika it is fine. Asika hapashayikwi mutengesi. Taifunga kuti vatengesi vose vakadamburwa miromo nguva dziya dzehondo. Varipo vatengesi, vana dhini nevamwe vakuru vemafaculty vari kupindiwa muhomwe. Vari kutothreatena malecturer aya kuti kana mukasaita basa renyu munodzingwa. Alright, ivo vane ma-allowances vane zvimwe zvakadaro, but they feel kunge mariyo yakawandisa. Guys, vanhu I think they like traveling. Vakaenda out there kunoona dzimwe nyika malecturer guys ka aiwa zvinodadisa. Zvino kana uchiora 200 wafanana nemupurisa, wafanana neprison officer. Guys, zvimwe zvacho kukundwa nenyati family unowana 25,000 nekungoti yellow guys. Iwe munhu wakadzidza wakapfeka magauni. Chokwadi zvaita gonze education is the key to success. Dzangova ungano. Here a week later, creating a historic strike not only for the lecturers of Zimbabwe, but for the working class of this country. We cannot sit back and accept a clear haste robbery of our sweat and our work as workers that happened after October 2018. We cannot have a situation here, a salary reduce from 2,250 to less than 250, and we continue accepting that. When we are at the highest institution of learning in this country, when we have a constitution that guarantees every employee the right to a fair and reasonable wage. So we want to welcome and congratulate you, Zamaitas. This is a lawful strike. This is a lawful picket. The university committed itself last Saturday when we were in court, but it is not going to interfere with this strike or with this picket. We want to send a message to some recalcitrant atakanzwa nemachairperson vasiri kunzwa kuti vari kusenda mamessage ekuti ukasauya kuzoisa mapepa eexam kuexam board ziva kuti contract renewal yavapo. We now have 2 of them. Toda kuti vaite 5. Who is not enough? And then demonstrate to them kuti the whip of the law yechedu nemapfumo yaMinista for Education. Kana uri dean, kana uri chairperson wedepartment, tora zvimafuel allowance zvauri kupuwa. Maria tiri kudaisha benefita newe.
Saka, these are our colleagues. We're just sending them a warning, a friendly warning at this stage. The Labour Act is very clear that any person who interfere with the right of an employee to exercise their rights commits not only an unfair labour practice, but also a criminal offence, for which you can go to jail for 2 years. We will not hesitate to prosecute not only the university, but also individuals. General security as well as senior management, asset protection. We are going to interfere with this crime. So colleagues, do not be afraid. As you can see, your leadership has been ready to take and lead from the front. And what you have done today, comrades, as I've said, is historic. Penga lecturer, penga! Penga lecturer, penga! Pina sons, pina! Aita, Comrade President. Comrades, this is a historic day. In this country for the last 20 years since the Labour Act was promulgated. You have demonstrated the highest level of academic, intellectual, and legal excellence. Comrade Gwisai varatidza kuti aiwa havasi kuzombomira. 2011 vakambosungwa under President Mugabe pavaitaura nemaactivist uye nemastudents. He's a law lecturer, so vaitaura zvaiitika kuArab Spring uko vachiratidza mavideos. Zvakabva zvaita kuti regime yanga iripo itye kuti vari kuedza kudzidzisa vanhu revolution, so vakabva vasungwa nemamaactivist vanga vainawo 46 vakachargewa with treason, vakatochwa zvakaomarara asi vakazogona kubuda munyatwa yacho. Nanhasi vachiri kungomira vachiti hazviiti guys, hazviiti. Malecture angagora kuma 2.5 ikoko nemama allowances nezvimwe zvakadaro. Iko zvino yakachinjwa kuita kuzigi, then ma-US dollars avari kupiwa $200 chete. Ndopa unoona kuti nyika iyi iri kuedza kuratidza kuti kudzidza hakuna basa zvachose. Kuenda kuchikoro guys yangovawo nyaya yekuwaste time. Chimwe zvakare chinonyanyisa kubata ndechekuti vana vangani vari kutorwa kuUZET nemama programs aunoona kuti hasi worth anything. Mwana wanu kunongonzi tatointroduce a new program inonzi kwai books of whatever, vana votopinziwa muya kotonzi wana inonzi clinic of whatever, vana votopinziwa. Vapinzwa muzviprogram izvi school fees inenge ichibviswa papo yakawandisa. Pana mashifts anopinda kuseni, pana vamwe unopinda masikati manheru. Maclasses avo they are insane, they are large. Asi mari dzese dziri kupinda dziri kumboshandei? Alright, kana zvichinetsa kuvaita macivil servants, why can't the university be like a private limited? Vagone kuzvibhadharira vega malecturer avo. Alright, government chero ikavapa $200, ivo university yovapa an incentive $1,000 muklasi chayamo kukanzi. Alright, every lecturer anobhadharwa nevana 10 kana vana 3. Actually that 1,000 is coming from 2 children. Vanhu vari kubhadhara ma-600-700 kuUZET uko. Handiti mwana wana anogona kutobhadhara malecturer matatu ne600 yabhadhara. Kokukanzi lecturer wega anobhadharwa nevana 2 i1.2. Munhu anofara government yomupa wemwe 200 nemamazigi inenge atova 1.4. Zimbabwe inotsemura moyo hama dzadiwa. Iko zvino higher learning navo vari kudemonstrata. Maticha hasi happy, mapurisa hasi happy, masoja hasi happy. Then pane umwe grade 7 anenge akangozvisimbira ane mafuta akawanda mumuviri wake. Ongoti ini ndiri ndega grade 7 rinobata matenda. Vakadzidza vasina chavanowana. Zvinova zvinhu zvinodiscourage vana kuenda kuchikoro. Vanotoziva kuti anyway guys, tichangoperera mastreets tichingwavha. Kune dzimwe nyika hapana chero program inonzi iyi haina musoro.
risk management chiiko, zvese nevakaita archaeology vekudzidza mabhonzo neanthropology, munhu wese ane basa. Asi yedu government inongoti aiwa grade 7 yako Vendam Street, PhD yako 200 uri kubhena kana kuti hauna employment zvachose. Ameno kuti zvinofanira kuitwa sei, asi vana vedu vane future here munyika iyi. Todiko totora mapasipoti toenda here kana kuti toita zvipi? Do leave your comments on what you think about chimiro chemuZimbabwe.